Tinokutendai hama vadiwa kuva nesu pachirongwa chino. Nhasi uno tiri kuramba tichiendera mberi nepatakapedzisera. Takanga tichitaura nyaya yekuti Petro unopupura kuti Jesu ndiye Kristu. Saka tichativerengei zvakare tigozopinda mumagwaro. Takanga takapedzisera pavhesi 29 ndopatinofanirwa kutangira, and noperera pavhesi 34, I think, pavhesi 33. Saka changotiverengei zvose zvatakanga takaverenga kare. Zvanzi zvino Jesu navadzidzi vake vakaenda kumisha yeKesaria Firipi. Munzira akabvunza vadzidzi vake akati kwavari, vanhu vanoti ndini aniko? Vakapindura vachiti kwavari, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwe Eriya, vamwezve mumwe wavaprofita. Zvino akavabvunza akati, ko imi munoti ndini ani? Petro akapindura akati kwavari, ndimi Kristu. Akavarayira zvikuru kuti varege kuzivisa munhu izvozvo zvake. Zvino akatanga kuvadzidzisa kuti Mwanakomana woMunhu unofanira kutambudzika zvizhinji nokurashwa navakuru, navaprista vakuru navanyori, avurawe, amukezve mazuva matatu apfuura. Akataura shoko iri pachena. Zvino Petro akaenda naye vari voga, akatanga kumurayira, asi iye wakatendeuka ndokutarira vadzidzi vake. Akarayira Petro akati, ibva shure kwangu, Satani, nokuti haurangarire zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu. Amen. Takati tichitava pavhesi 29. Pavhesi 29. Yes, pavhesi 29. Ndipo tanga tave tichitarisa shoko raMwari. Pana rimwe shoko riri kubuda ipa kupepesera ndichadzokorodza zvakare, ndambozvitaura zvangu asi handina kuritsanangudza. Pachidzidzo chapera icho. Zvikanzi haurangariri zvinhu zvaMwari. Ndinoziva kuti ndakakutaurirai kuti kurangarira chii. Asi pane shoko iroro panobuda chinhu chinoshamisa. Pane kurangarira kwandakakuudzai, zvinhu zvamunofanirwa kurangarira. Munozviziva izvozvo. Asi pane chimwe chiri kutaurwa pana Kristu zvinonzi haurangarire zvinhu zvaMwari. Mwari ane nzira dzake. Mubhaibheri redu chairo rinotizivisa kuti pane zvimwe zvinhu zvaMwari nezvimwe zvinhu zvavanhu. Kuti Mwari unoona dzimwe nguva zvinhu zvakamira so, asi isusu tinofanirwa kuona zvinhu zvakamira so. Ndo mararamiro epa. Pane rimwe inzwi rinobuda mukati mavaprofita, mukati mamapisarema, rikabudawo kubva pamuromo waMozisi, mukati mavadzidzi vaKristu, panyaya yokurangarira zvinhu zvaMwari. Iyoyo inyaya yandinokuudzai, inyaya yemazuva. Makaenda papisarema 90 muchanzwa zvichitaurwa kunzi, regedzai tichiverenga. Tingaita sezvinonzi chii? Zvekufungira mumusoro. Tibva takuudzai kuti vhesi racho riri apa. Pisarema 90 raMozisi. Isu takati bhuku ramapisarema rinofanirwa kutorwa sebhuku rezvinhu zvinoyera zvaMwari.
unofanirwa kutorwawo sebhuku rouchenjeri, bhuku roungwa. Ndozvatakataurira nhasi. Pamashoko ouchenjeri anotaurwa naMozisi munhu waMwari panobuda inzwi iri. Da kuti ndikuverengere kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 4. Zvikanzi, Ishe, makanga muri ugaro hwedu pamarudzi namarudzi, makomo asati azvarwa, musati matongosika nyika nevhu. Kubva pakusingapere kusvikira pakusingapere, imi muri Mwari. Munodzosera munhu kuguruva muchiti, dzokai vana vavanhu. Nokuti kwamuri makore ane churu akangofanana nezuva razuro kana rapfuura, senguva yokurinda yousiku. Amen. Panzwi iri zvichitaurwa pamusoro pamazuva, mozvinotaura kuti Jehovha ndiye ugaro hwedu. Nyangwe nyika dai akanga isipo, ugaro hwedu hwakanga huri munani? Muna Jehovha. Wakasika nyika, wakatisunungura, wakatiisa pairi. Isu takanakirwa nenyika tikatanga kumutadzira. Takafunga kuti ari kure, tikakanganwa kuti ndiye ugaro hwedu. Ndiko kwatinotizira, bako ratinotizira kana kuchinge konaya, kuti maari ndo matiri. Kungosudurutswa zvishoma mbichana, sehove inoisa vana vayo mukana. Kana kuchinge kwauya matambudziko, yotizana. Kana yasvika pakanaka, yovasvipa kubva mumuromo mayo. Mwari wakatisvipa, wakatiisa panyika. Zvikanzi, tarirai zvandakugadzirirai vana vangu. Tarirai zvandakugadzirira. Zvatakanga takagadzirirwa naIshe zvikatifadza, tikaita maramba Ishe, tikasada kudzokera kwavari. Inzwai inzwi, mararamiro edu namakore edu okuwanda zvinobuditswa zvichinzi, nokuti kwamuri, kuna Mwari, makore ane churu. Kanzi makore ane churu 1,000 years. Akangofanana nezuva razuro kana rapfuura. Tombomirai ipapo. Murunzwa kuti zviri kunzi kudini? Chiri kutaurwa apa ndechekuti hakuna munhu wakamborarama kupfuura 1,000 years. Hatizivi hedu Adhamu. Pozi dzimwe nguva makore ake anoverengwa ndeekunge ava kunze kwemuda. Dzimwe nguva ndeyekutanga kubva kumavambo ake chaiwo chaiwo. Asi hakuna munhu wakambopfuura 1,000 years. Naizvozvo upenyu hwako hwose unokwanisa kuhurarama muzuva rimwe raMwari. Muri kupanzwa? Petro unodzokorodza zvinhu zvimwe chetezvo. Handizivi kuti ndiani mumwe Judha, ndichati tindokonfema zvangu. Handichaziva kuti ndiani kune vamwe, ndimbotaura kubva mukurangarira kwangu. Asi mumwe wavaprofita, mumwe wavadzidzi unotaura kudaro, nemumwe wavaprofita unotaura kudaro. Handichaziva kuti makore ane churu edu okurarama akafanana nezuva rake rimwe. Tinorarama nokufa mukati mezuva rimwe rake.
Zvinoshamisa handi, zvinoshamisa zvikuru. Munhu akatarirwa 120 years wokurarama, 120 years dzokurarama. Makore mashoma shoma. Tikamultiply na 5 kunobudisa 600 years. Kune dzimwe 400 dzekuita. Takaisa dzimwe 3 pamusoro, tikati tongomultiply na 9 kunobuda mazuva mangana? Kunobuda chi? 375, 975 years. Kosi ya 25 years. Pachuru chemakore edu. Zvichireva kuti pazuva rimwe chete raMwari tinokwanisa kurarama nokufa zvakafanana ten times, almost 10 times. 10 times because 1000 iguru kupfuura 975. Saka tinokwanisa kuringaneta 10 times mukati me1000 years. Chingozvifunga imi. Handisi kuti tendai kune theory ye-reincarnation, kwete. Hazvo zvandikutaura. Ndingotaura kuti makore edu anokwanisa kupetwa upenyu hwedu hwose, tikararama upenyu hwedu hwose hwatakatarirwa naMwari, kusvika pa960 years. Tinokwanisa kurarama 10 times, tichizadzisa, tichifa, tichimuka zvakare tigofa, tigomuka zvakare tigofa. 10 times kusvikira tamuka zvakare tava rechiteni. Makore akawanda. Naizvozvo zvadaro izvi kuti ndingambotsvagirai chimwe chiverengwa, handifungi kuti ndinochiwana because handichaziva kuti ndikupi kwandingachiwana. Chinotaura about 1000, maybe it's Jude, maybe it's redza ndikotaura sa 1 minute and then tobva continue zvedu. Aiwa, handizivi kuzviwana, ndatoona kuti tingatopedza nguva dzatizoregedza because ndikufunga Jude kana kuti Petro kana kuti Jacobo, handizivi kuti but ndizvozvo. Ipapo patawana pana Moses pakakwana apa panotaura zvechuru chamakore. Naizvozvo munonzwa Kristu uchitaura kuna Petro uchiti unofunga zvinhu zvavanhu kwete zvaMwari. Vanzi haurangariri zvinhu zvaMwari asi zvavanhu. Kurangarire chii? Kana tichikaunda mazuva okumuka kwaKristu, apa uri kuti kune mazuva 3 okumuka kwake. Mazuva 3 okumuka kwake. Nekuti Kristu wakafa ukamuka, kwapera chi? Mazuva 3. Mazuva 3 okuva mubwiro, vachiti akafa zvikanzi wakamuka. Naizvozvo kumuka kwaKristu hakungave here nezviuru 3 zvamazuva. Muri kuzvinzwa? Kuonekwa kwaKristu zvakare, kana kuti kumuka kweshoko rake razvokwadi,
zvinhu zviviri izvozvo. Kudzoka kwaKristu kunoreva kudzoka pamweya kana kuti kudzoka kwatinoona panyama. Kana titi kudzoka pamweya, zviri kureva kuti shoko rinenge ravandudzwa rava original. Vanhu votenda mumweya nomuzvokwadi. Ndokudzoka kana kumuka kwaKristu. Kozoita kumwe kudzoka kwake kunotaurwa kune zvakazarurwa. Ndakaona uchiuya uri pamakore. Patinoti isusu unenge wakuuya kuzotora vatsvene vake, vakaipa vachiita sei? Vachiparadzwa. Kunzi isu tichasangana naye mumakore kana tichinge taita sei? Takunda. Pane condition yekuti tinofanirwa kukunda kuti tisangane naye mumakore. Hakuzi kungonzi tinongosangana naye because takati tiri vaKristu, kwete. Tinofanirwa kukunda nyika kuti tisangane naye mumakore. Mazviona zviri paviri. Shoko raKristu riri paviri, pamweya napane zvaiitika pamusoro penyama yake. Riri pamweya napane zvaiitika pamusoro penyama yake. Mazuva kuti Mozisi akati 1000. Saka kana Petro usiri kurangarira zvaMwari, ungadaro uri kurangarira zvenyama. Panyama Kristu wakamuka after 3 days. Panyama wakamuka after 3 days. Wakanzi hapasisi wamuka, hamusisina muguva. Zvikanzi munotsvagani mirengerozi dzakanga dzirimo mubwirwa. Zvikanzi hachipo sezvaakataura kuti amuka. Imi chimutungamirira eGararia uchanosangana nemiko. Zvikanzi atokutungamirira ikaka. Muri kuzvizwa? Wakamuka pedyo neJerusarema wakaenda Gararia nevahedheni. Asi tondosangana ikoko. Kungounzwa kwavo chete kuGariria kwaireva kuti vhangeri raifanirwa kuparidzirwa vahedheni. Vhangeri rakanga rafanirwa kuparadzirwa vakarashika, vakanga vasingazema. Nekuti dai wakamuka ungadai wakazvirakidza mutemberi kuti maifunga kuti ndafa maJuzi, tarai muone ndiri mupenyu. Haana kuda. Wakatoavoida zvese zveJerusarema izvo, akanobudira ari kuGararia ndovakasangana navangu. Ndokwaida kuti vanoonana ikoko. Zvikanzi nengirozi, shoko rakataurwa nengirozi, zvikanzi endai mundomumirira Gararia. Chiitiko chatinongorangarira pamusoro peGararia ndechekuti pavakanga vachiredza ana Simoni navamwe vaakanga aenda navo kunoredza, vakamuona ari pamhenderekedzo dzegungwa. Zvikanzi machinda mamubata here hove? Zvikanzi hatina, taswera tichitsvaga, tararira nekutsvaga, hatina chatabata. Zvikanzi mamboedza here kukandira rutava rwenyu kurudyi here kana kuti kuruboshwe? Amen. Vanhu vakangokubvunza kuti komana, isu taswera tichi usiku hwose, kwatoedza kwakutodoka zvakare, hatina chatabata. Zvikanzi vakakandira rutava vakabata hove dzakawanda wanda. Zvikanzi pakarepo vakarangarira kuti ndiKristu. Ndopatinonzwa zveGararia. Zvikanzi vakandobata hove hombe huru dzakanaka
kuGarirea. Zvichireva kuti shoko rakanga ravaendeswa kuvahedheni kuti vandobata ikoko. Kumuka pamweya, tati ndokumuka kweshoko. Shoko rani razvokwadi. Kumuka kwokutenda kwazvokwadi. Zvanzi kuchaitika mukati mamazuva matatu. Isu tiri kuti 3000 years. Kwose tiri kutaura kunge vanhu vanoshopera, kunge vanopredicta zvinhu zvichaitika. Aiwa, haisi mhosva. Nyangwe zvakanzi Mwari chete ndiye anoziva nguva yokuuya kwaKristu Jesu. Isu tiri kutaura kuti kumuka kweshoko rakaisvonaka, rakatsetseka, kwapera 3000 years. Kubva pakufa nokumuka kwake. Murikuzvinzwa? Vamwe mungabvuma tomutanga kuti kana mamuchifunga kuti Jesu ari kuuya mangwana, kanganwai. Aiwa, varume, nyaya yakuuya kwaJesu munofanira kuinzwisisa. Kana tichitaura kuuya kwaJesu, isusu tiri kutaura kuti Jesu paunomuona, nekuti wakafa nhasi, pauchazondomuona ndopekuti unenge wamuka pazuva rokupedzisira. Izvi zvose zvinenge zvaitika pakati apa, wedza takararama dzimwe 10,000 years nyika iripo, vanhu vakaramba vachibarana, vachiwanda, vachiita sei, vachiurayana, vachiita zvose. Kana kuti pakava nerunyararo rukuru, vanhu vakaenda kunogara kunana Mars, kunana Pluto, kunana Saturn. Tikuti izvozvo hazvina basa kwauri kana uchinge wafa. Chaucharangarira izuva rekumuka. Wafa nhasi, zuva rako zvatoguma. Mangwana izuva rekumuka. Ndokuzvizwa. Chaitika pa 10,000 years ipapo hapana, hazvina basa kwauri. Saka mugare muchiziva kuti Kristu unouya nenguva isipi. Kwamuri imi zvakafanana nekuti ari kutouya mangwana. Pamazuva enyu ekuverenga avanhu anofanira kuti ari kuuya mangwana. Nekuti vakafa nhasi zvakuperera. Vakararama vanombotiraya kumboita sei? Kumbotsungirira nokutenda nokunamata. Dzimwe nguva vangapona, vakafa vapona, asi iwe zvakuperera, hausisina mukana wokutsungirira nokupona. Ichi chinhu ichi tinokwanisa kungochiita tichiri vapenyu chete. Mazuva ano okurarama ndo aungadai uchizviita. Vamwe mune kakufunga kekuti kana Kristu ouya, kana ndakunofa paipai ndichabva ndangoti changosiya zvose zvakaipa, ndochema kuna Mwari kuti andiregerere. Mwari uchandiregerera. Uchangoti Mwari mundiregerere, ndongoedza kuita zvakanaka mazuva akupedzisira. Hazvisenze zvichidaro. Imi mufananidzo wamunopuhwawo pakrosi paipai wakasiyana nemimi. Imi mune zvose. Imi mune zvose. Makapuhwa mabhaibheri, makapuhwa vaparidzi, makapuhwa nzimbo, makapuhwa zvose. Mweya wakavimbiswa kwamuri, mweya mutsvene. Naizvozvo mune zvose. Hamungafunge kuti iwe wakati Mwari ndiregerere nhasi mangwana unoenda kudenga. Hazvigone. Hazviite zvichidaro. Unenge utori munhu ari special. Chazokuita kuti uite special pana vamwe vese. Vamwe vose vari kuti endai kugena, vaita exactly kana kutopfuura iwe. Vatendeuka pane 5 days dzekurarama. Iwe watendeuka pane 1 day yekurarama. What makes you so special? Nokuti vose ava vachaenda kugena.
Vamwe vatendeuka pane 2 years dzekurarama vachaenda kugehena. Chii chambokuita kuti uite so special? Tsvagai Mwari nguva iripo. Hapana paunongomuka mangwana ukava mutsvene. Tsvaga kururama. Hapana paunongomuka mangwana ukabhadhara zvivi zvako zvose. Hamene kuti unenge waita chishamiso icho. Muri kuzvizwa? Hamene kuti unenge waita chishamiso chakadini chokuti Mwari anongokugamuchira kuti uyu aita zvakakwana, akaripira zvivi zvake. Nekuti vaIsraeri vaigara vachirohwa kusvikira Mwari akunzwa kuti regedzani chivaregerera. Ovatumidzira mununuri. Mununuri aizvarwa agokura. Ana Samson waya wakatokura mazuva akawanda kubva anunura nyika yake. Pana vamwe vanunura vaita sana Gideon waya, vekuti vanhu vachema. Mutumwa waMwari wozoenda pabhokiri, wozoenda kunana Gideon, kunana Jefta, vaudza kuti itai zvakati. Vokundira manje, vavengi vavo votanga kutya, ivo votanga kuita sei? Kufaranuka nokusununguka. Zvinotorawo makore izvozvo. Asi mainzwa kunzi generation inenge yasunungurwa iyo kana yafa, vaidzokera muzvivi zvavo, vana vacho vanotevera. Nekuti vanenge vasina kumboona nhamo yakaona madzibaba avo. Ivo havana kumbobvira vaona nhamo. Zvavangorangarira chete kuti ndarwara panapa ndakuda kufa ndobva ndatendeuka. Ivo unofanirwa kusenzera. Nekuti shoko raMwari rinotaura kuti ndinorova munhu anonditadzira. Ivo haungandiudze Mozisi kuti ndiregedze kurova munhu anenge anditadzira. Hakuna wandisingarove anenge anditadzira. Ndinomurova. Ana Jobho vakachema kuti kosei muchichengetera zvivi zvamadzibaba kune vana. Muzorova vana vavo, munode kungorova iye munhu anenge akakutadzirai. Kana munhu akaromba orwa iye, ko vana vanozive chii nezvekuromba kwake? Dzimwe nguva vana vanenge vari mabeneficiaries of the estate yababa vavo. Kazhinji kacho chinhu ichi ndecheropa. Naizvozvo zvinovatera kwavariva. Kana muchinzwisa nyaya yekuromba kuti inoafekta mhuri yemunhu akaita akaromba. Zvimwe chetezvo naMwari. Kana ini ndakatadza, Mwari ungandisikipa kuti uyu mudhara uyu aimboparidza achimboita sei. Nedza ndingomunzwira tsitsi andichema kuti munhu uyu aita zvinhu zvikuru. Munhu aita zvinhu zvikuru, akandishandira chaizvo. Means kuti ndine credit. Ukuona manje pazvinoshanda. Ndine credit. Asi Mwari nyange ndine credit anoda kumbondirova pamusoro pechivi changu ichi. Kuti regedza tindisiya akadaro, tinoziva kuti vana vacho masaska muchaiwo. Hapana kana hwana angatadza kutadza ipapa. Ndiye watinomamisa. Ndiye watinorova. Muri kuzvinzwa? Ndakataura pachigeto youth. Naizvozvo haikona kufunga. Haikona kufunga kuti zviri nyore kungotendeuka iwe usine chikwereti chaMwari. Zvawakamuitira, zvawakamutemba nazvo zvokuti ungambotadzi zvako iko zvinezvi ukasaenda kugehena zvii. Ana Dhavhidhi vakafa vachishandira Mwari. Vakafa vachirwadziwa varomba. Asi vakafunga mabasa ose aDhavhidhi. Mapisarema aimba, kuedza kuisa vanhu kuna Mwari, nzimbo dzaaimba, kuedza kuvakira Mwari wake temberi akarambidzwa. Kukura kweempire yake ndokwanga kuri kukurawo kwokutendwa kuna Mwari. Unlike Solomon waitora zvifananidzo zvevanhu vanenge vakunda
nezvifananidzo zvemadzimai anenge aroora. Dhavhidhi vakanga vasingadaro. Waitosiya aparadza dzimwe nguva kusvika vasiri chinhu, achiuraya vamwe, vamwe achivashandisa, achiisa chimauto ake imo. Kana mauto ake aiziva zvekuita kuti Mwari unofanirwa kurumbidzwa, navanhu vose vemuguta imo maitoziva kuti Mwari waifanirwa kurumbidzwa. Saka musazvienzanisa nana Dhavhidha, vanga vari vanhu vaMwari. Ana Hezekiya, musazvienzanisa navanhu ivavo, vakanga vari vanhu vaMwari, vakanga vari mucredit. Vaitadza zvakanyanya, asi vanga vari mucredit nekuda kwezvinhu zvavaitira Mwari. Hauna kana chimwe chete chavakaitira Mwari. Nyange wakazviita zvinomufadza here? Anoziva kuti zvinomufadza ndiani? Isu hatiziva kuti zvandinoita zvinomufadza. Asi yangu mazuva ose ndinenge chiedza kuita kushanda. Handidzokere shure. Ndotongoramba ndiri shanda chete. Semunhu uri pajoko. Kusvikira wasunungurwa hapana zvekuita. Wakasungirirwa ipapo. Otongoramba uchishanda chete. Kusvikira akakusunga ati zvanaka, chimboendawo wombonofura. Wombofamba-famba womboenda kune dzimwe huku. Wombonomwawo mvura woita sei. Waona manje. Zoro rako rinofanirwa kunge richibva kuna Mwari. Kana uri panyika unofanirwa kuramba uchishandira Mwari misi yose, kwamakore namakore. Izvo zvanzo 3000 years. Jesu noudzwa rini? Maybe mune gore ra3000 or 3027 or 3030, hatizivi. Zvakaipa yekuita estimation iyo hazvirambidzwi. Asi Mwari oga ndiye anoziva zuva. Imi hakuna kuverenga izvo zvokunzi hanzi mbaridzano takataura kuti Jehovha anoti uye musi wagore ra3000. Iwe haurarami kusvikira mugore ra3000. Dzimwe nguva utomborarama kusvikira mangwana. Unofanirwa kutendeuka pazvivi zvako. Tendeuka pazvivi zvako utange kubuditsa muchero unoenderana nekutendeuka. Ndoinzwira nokutaurira. Zvena 3000 izvi siyanai nazvo. Kana kunzi Jesu ari kuuya mugore rakati, siyanai nazvo. Zvinzwei. Muona kuti zvingadaro here? Motenda kuti pamwe zvinoita. Asi ndakadai kuti munofanirwa kushandira Mwari nhasi. Munofanirwa kunge makatendeuka nhasi. Munofanirwa kunge muchibuditsa muchero wokutendeuka nhasi nemisi yose yasara yeupenyu. Zvino kana iri mushoma unongofa zvako watendeuka nhasi woenda kuGehena. Kana iri mizhinji dzimwe nguva ungabhadhara chikwereti chako. Ndozvandiri kutaura izvozvo. Edza tidzokere pashoko. Topedza nhasi. Akavarayira zvikuru kuti varege kuzivisa munhu izvozvo zvake. Zvikanzi izvi zvinhu zvakavanzika izvi. Zvokuti ndinani. Ko zvaigovanzika sei? Kristu vaifanirwa kuziva. Maita nharo namaJuzi mutembe kuti ndimi Kristu, kuti ivo havakuzivei. Ko zvaigovanzika sei? Kumugoti Petro aregedze kuzvitaura sei kuti ndimi mwanakomana waMwari. Zvikanzi hazvifanirwa kuziviswa vanhu. Naipapo tingaita mhosva yekuti kana achiudza vanhu kuti Jesu uri kuuya munani mugore ra3000, kana imwe yemakore atinenge takakuleta, tingava nemhosva. Chinongonetsa ndechekuti mhosva yedu hainyatsobata nekuti hatizive chokwadi. Tinongoita maestimation. Uyu Peter ari kuziva chokwadi. Zvikanzi unoziva chokwadi kuti ndiri mwanakomana waMwari. Unoziva zvokwadi kuti ndini ani. Chakuzivisa Mweya Mutsvene waMwari. Asi regedzai kuzivisa vanhu.
Rekedzai kufamba muchitaura kuti tina Jesu pano, tina Jesu pano, tina Jesu pano. Paanenge apindawo asingazikanwa akaparidzira vanhu vakatendeuka, akaitawo mabasa esimba, ndipapo kuti Jesu kutsvaga kuti mutendeuke, kwete kuti murapwe panyama yenyu. Ari kutsvaga kuti murapwe pamweya, mufane nani naMwari, kwete zvenyama. Naizvozvo makazivisa kuti Jesu uri pano, vanhu vanomuziva nenyaya yekurapa. Zvangofanira kuti vanhu vanenge vangoenda kun'anga, havachaenda kundezi kunonzi vaite vanhu vakanaka. N'anga igadzire munhu kuti aite munhu akanaka, inombobvisa zvinonetsa, kana kuti inotokupa kuti enda unonetsa vamwe. Naizvozvo Jesu haana kuuya kuti angove n'anga achingopota achirapa vanhu chete. Akauya kuti avarape pamweya, avadzosere kuna Mwari, nekuti muranda waMwari. Ndo basa rake guru. Rakanga riri basa rekuparidza, rekugadzirisa makereke kuti ave makereke aMwari, kwete zvimwe zvose izvi zvatinozomupa zvokurapa. Hongu, tinoda kuti vanhu pave navanhu vanorapa. Tinozvida chaizvo kuti vanhu vanenge vachiporesa vanhu, tinovada. Fange munguva ino yeCovid hazvisi kuitika. Vamwe vanoti chirwere chakabva kuna Mwari, saka vanhu ngavaparara. Vamwe vanoti kwete, dai paitawo mumwe munhu ane tsitsi dzaMwari atiponesa tose. Yombonzi first wave, second wave, third wave, zvingoramba zvinhu. Hamene kuti tinosvika kuwave yechingano. Pamwe even kunyange tabayiwa majekiseni tose, tokwanisa kuparara. Mawevhu anongoramba achiuya echimutiyeta, tichingoramba tichingobayiwa majekiseni, dzimwe nhomba dzakawanda. Nekuti iri ziflu zikuru manje, zigosoro, zibig one, irritable, rakanyanyisa. Ngavaregedze kuzivisa munhu izvozvo zvake, zvakavanzika zvake izvozvo, zvekuti ndiye Kristu. Zvikanzi muprofita, ndizvozvo, asi zvokunzi Kristu izvo, kwete, ngavaregedze kuzvizivisa munhu. Zvino vakatanga kuvadzidzisa kuti mwanakomana womunhu unofanira kutambudzika zvizhinji nokurashwa navakuru, navaprista vakuru, navanyori, aburawe, amukezve mazuva matatu apfuura. Ipapo ndipo pandinoda kumubvunza kuti imimi munofunga kuti ndinani kana muchindiona ini ndakamira? Vamweni munofunga kuti ndiri muprista, vamweni munofunga kuti ndiri mufundisi kana mudzidzisi handi, vamweni munofunga kuti zvakawanda pamusoro pangu hati, vamweni vakutofunga kuti ndiri muprofita. Mune right yekuzvifunga izvozvo, asi zviri kunzi vanhu vakaita seni nevanhu vakaita semi mucharamba Jesu, muchamuzvidza, muchamurova. Ko zvinomborevei chi? Zvine chekuita neshoko rake, kuti shoko rake hamungachengete zvokwadi, hamungave neshungu yezvokwadi, munongoda zvinhu zvinongopindirana nemi chete. Kumuzvidza nekumutuka nekumurova nekumuuraya zvinenge zvichiitika kushoko sezvazvakaitika panyama panguva yekufa kwake. Munopwanya shoko raMwari, munoshayisa shoko raMwari simba, munotambudza Kristu pachake. Nekuti takati shoko ndiani? Takati shoko ndiKristu. Naizvozvo munomutambudza, hongu munomutambudza.
munomuchemedza nguva dzose. Wakafanana semunhu akaurawa makore asaya, nokuti hapana wakawa zviziva chokwadi. Mumwe nemumwe mufundisi une chokwadi chake. Kwete kuti hazvina kutaurwa mumagwaro kunzi zvichaitika. Kristu pachake wakatozvitaura akatoprofitira pamusoro pavo. Kanzi vamwe venyu munenge muchingotora zvenyu zvamunoda zvinenge zviuya musoro menyu. Vamwe venyu munenge muchizviitira zvemari. Vamwe munotorawo kubva papfuma yenyu yezvekare nezvezvitsva, kuti muve vadzidzisi vakaita sei? Vakanaka. Navanyori vakaita sei? Vakanaka. Ndiri munyoriwo futi. Neniwo ndiri mudhenja wekuita sei? Wekuisa maoko angu pana Kristu ndichitaura seizvo. Asi munofanira kuziva kuti kana tichinyora, tichiparidza, tichiita sei, tinoparidza kuti imi muzvidzidzire magwaro moga, nekuti takamirirawo kunzwa zvamunotaura. Pangangova nechimwe chingatitendebudza pane chinhu chatiri kutadza iko zvino. Chatinoita ndechekuti tingokuiswededzai pedyo naKristu, imi muzozvizivira shoko iri. Naizvozvo dzidziso yedu yakafanana nedzidziso yamavambo. Dzidziso yokutanga imi munozozvikurira pachenyu nokudzidza nezvomwari. Amen. Zvose zvaakataura kuti zvichaitika zvakaitika kwaari panguva yaakanga ari naPetro nana Johani nana Jakobo nana Andrea nevamwe vose, pana Filipo, ana Mateo. Panguva yaakanga anavo, izvo zvaakataura kuti zvichaitika kwaari zvakaitika, ukasvika pakuurawa nokuvigwa, wakamukawo mashure mamazuva 3. Asi manzwa zvandaexplaina ndichita. Zvinhu zviri pairi, zviri pamweya, zviri yatinoti reality, panyama. Nokuti tikati panyama munofunga kuti everything is evil. Zviri panyamawo pakuti zvinhu zvinoitika munguva yekurarama kwedu, mumakore ekurarama kwedu. Tinozviona zvichiitika, tinozvinzwa zvichiitika. Zvepamweya ndezvepamweya. Ndakarashwa navakuru ishoko kuti murayiro yaMwari yakarashwa, vakaisa yavo, vakadzidzisa zvinotaurwa navanhu. Navaprista vakuru vakamurasha, ivo vadzidzisi pachavo veshoko, ivo vaichengetedzwa zvinhu zvaMwari, navanyori, vanhu vanoita dudziro yeshoko raMwari. Zvanzi vakaita kuti aurawe, asi akamukazve mazuva 3 apfuura. Zvikanzi vakamutambudza. Tinomutambudza kana tikataura zvokwadi yaMwari. Zvizhinji nokurambwa navanhu vose. Zvanzi akataura shoko iri pachena. Petro akaenda naye vari voga, akatanga kumurayira. Petro akamutora akaenda naye kudivi, akatanga kumurayira kuti sei Ishe muchitaura zvinhu zvakadai. Hamungaurawe tiripo, hamungafe. Hatingatombokuvumidzai kuti izvi zviitike. Zvikanzwewo Petro, haurangarire here kuti zvinhu zvakanyorwa mumagwaro nezvangu? Wataura kuti ndini Kristu. Kana wataura kuti ndini Kristu, ko mumagwaro enyu makanyorwa kunzi chii? Vaprofita venyu vakataura kuti chiiko pamusoro pangu. Vakataura zvose izvozvo kuti zvichaitika, kuti Kristu uchaurawa, uchamukazve kwapera mazuva 3. Vakazvitaura zvose izvo, nokutambudzwa kwake nokuzvidzwa kwake.
nokurambwa kwake navanhu, kubva kuvaprista vakuru navaduku, vakuru vamarudzi vaduku navakuru, kubva kune rudhende rwose vanhu vakamuramba. Nyangwe vokwake maJuzi vakamuramba, vati uyu munhu anonyengedzera vanhu, wakafa. Ndizvo zviripo izvo ndozvine zvichitaurwa pamweya zviri kutoitika nguva ino izvi. Kumuramba, kumurova, kumutuka, kumuzvidza, kumutambudza zviri kuitika panguva ino. Kana tisiri muzvokwadi yaMwari zvinenge zvichitoitika. Manzi ibva shure kwangu Satani. Koenda vakati ibva shure kwangu kuSatani, nekuti Satani haadi kuti zvinhu zvakataurwa naMwari zviitike. Ndiye unoshayisa shoko raMwari simba. Haadi kuti rizadziswe, nokuti pane dhenja yekuti rakazadziswa kandokuuya kwaKristu. Maona, Kristu unobva wauya, ndikutaura pazvinhu zvamwari. Shoko rakazadziswa, iwo wakazadzisa shoko raMwari, Kristu ava pauri. Satani haadi izvozvo. Uyezve zvinhu zvose zvamashoko akataurwa mukati mebhuku iri zvakazadziswa, Kristu ava pedo, umambo hwake hwatekeshera, hwakunda. Muri kuzviona zvakanaka. Naizvozvo napamweya ndozvazviri panyama. Aiwa hama vadiwa, totenda neshoko iri kuti munhu wakaita saPetro, munhu wakanga uchikudzwa, wakanga uri mukuru pamusoro pavamwe vadzidzi vese, pakanga pasina chinguva chokuti akanga ataura kuti ndiye Kristu, akakudzwa. Chinguva chidukuzve ataura kuti Kristu, hatingakuregereti muchifa, zvikanzi haukudze zvinhu zvaMwari. Usashayise shoko raMwari chisimba. Regedza shoko raMwari ritonge. Hauziriwe unodhitemena kuti chakanaka nechakaipa ndechipi. As long as shoko raMwari riri kuitika, izvo zvakafanira. Unofanira kutozviyeuka kuti iri shoko raMwari rakuitika. Tamunguva yeshoko raMwari. Tiri kufamba mushoko raMwari. Zvinhu zviri kuitika nokuda kwekuti shoko raMwari rinofanira kuzadziswa. Rakasazadziswa pane nhamo. Unofanirwa kutsvaga kuzadziswa kweshoko raMwari. Nokuti otherwise mose munoparara. Munoparara hamuzi chinhu. Mwari akashayika panyika. Nyika inoparara. Jesu akashayika panyika. Nyika inoparara. Zivai shoko raMwari. Verengai vaprofita vake. Muverenge nemurava. Muverenge nenhoroondo dzose dziri mukati mebhaibheri. Mugare muchiziva Ishe wedu Jesu Kristu, kuti musamurambe uyezve musamushayise simba, kuti mugotukwa savanhu vanenge vana Satani. Zvokwadi munhu ana Satani ndiye asingazivi simba raMwari. Hama vadiwa, tinotenda nairo shoko. Ngatirambe tichitsungirira tipone. Tichengetedze zvinhu zvaMwari. Tizvitungamidze pane zvinhu zvose zvatinenge tichiita. Ngatirangarire tsika dzake, ngatirangarire murayiro yake, kuti tisaurayane, tisabirane, tisaitirane upombwe,
Tisareverane nhema, tisachochora kana kuchiva chomumwe. Tichikudzawo baba namai, tichikudzawo shoko raMwari. Ngatirikudze, nekuti rakatanga kupuhwa kuvabereki vedu. Nyangwe vasina kuriteerera, nyangwe vakarizvidza, hazvirevi kuti havana kupuhwa. Vakapuhwa vakariramba. Imi musatoodza tsika dzamadzibaba enyu namadzisekuru enyu, vakaramba shoko raMwari. Sandukai mude Mwari. Ngapave nezororo pakati penyu. Zororo ngariwanikwe, sabata raMwari ngariwanikwe. Mukudze masabata ake, nekuti akaatarira zviripo. Akaatarira kuti imi muve pamberi pake, muchifara, muchifaranuka mukati momweya, sekufaranuka kwavakanga vachiita panguva panyama. Vana vaIsraeri vaiunganira pamberi paMwari vachifara panguva yekubayira Mwari, pamasabata ake, pamitambo mikuru yaiitwa yapagomo. Aiwa Mwari, kudzai Mwari, kudzai Mwari, kudzai Mwari, kudzai Mwari. Garai muchikudza Mwari, musarambe Mwari. NdiMwari wenyu unokudai, mukudzei. Chengetedzai shoko rake. Musafamba nepane vazvidzi vasingakudze Mwari. Pane vanotuka Mwari, ibvai ipapo mutize. Musazviitira zvifananidzo. Mweya waidolatry waiincreasa panyika. Vanhu chaivo vava maidols, asiri zvinhu zvakangogadzirwa namapuranga kana nematombo kana nezvimwe zvinhu. Zvatova zvinhu zvinofema zvimaidols, zvitova nepfungwa zvinenge zvichiendesa vanhu kuna Satani. Musakudza vanhu kusvikira ipapo. Kudzai Mwari. Ndakakudzai kuti pane even danger yekuti munokwanisa kukudza Jesu zvisirizvo. Kwakafanana nokumuramba ikoko, munenge muchiti Jesu Jesu, asi muchimuramba nemapractices enyu nezvamunenge muchiita, nekuti zvinenge zvisiri pazvinhu zvaMwari. Munenge muchingoita zvenyu zvemusoro, muchifunga kuti muri kuita tsika dzaMwari nokukudza Jesu. Aiwa, ndinotenda hama dzangu, zivai kuti ndiye Mwari woga wakakubvisai pamatambudziko enyu ose, wakakubvisai pauranda hwaSatani. Pane zvinhu zvaikumanikidzai iko zvino masununguka kuti munamate Mwari. Ungasiya zvinhu zvose zvapanyika, zvose zvinozvikudza nazvo vanhu, zvose zvavanofunga kuti zvinokosha, wakaenda pasi paMwari, wakamukudza, ukararama, ukawana upenyu husingaperi. Aiwa, tinotenda hama, tinotenda nekuva pamwe chete. Nyange zvinotanga taneta namabasa, miviri yakaneta isingade, asi takwanisa kunyeverana shoko iroro. Ndinoti isu ngatisangane zvakare pachirongwa chinoteera. Chirongwa chinoteera tinochitaura zvakare. Chirongwa chinoteera tinochitaura zvakare nokuteverera Jesu. Ndoziva kuti haizi nguva yekutanga yatataura nazvo, asi kuteverera Jesu kunowanikwa pakasiyana siyana. Tichapinda mushoko iroro, ndinoti vose vasati vateerera mugogutswawo neshoko iri. Vakanga vasingateerere pamwe chete nasu uno, mugogutswawo nemarekodhingi akaitwa. Mutendeukewo, muzive upenyu. Aiwa Mwari, ngatigare munyasha dzaMwari, ngatigare pedo naye kusvikira tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti